iwo. Zvatonyore. Zvakuendeka. Akukutakura chete. Chikafu chende. Chikafu chi? Chikafu chandasiyenda bika chandasa. Maiva kunje weni. Nai. Ko chikafu chiri. Chandasiyenda bika. Ko hembe dzangu dzandasiya paki. Dziriko pambeta. Hapana chinhu. Hembe dzandasiya pambeta tichibuda pa tichipinda munda mama. Apatori inako ndinganyebaire newedu. Kuicho chikafu chandasiyenda kulipira chandabika. Kana wawika ndina uchitogopfeka kataura chokwadi. Taura chokwadi. Aiwa, musanetsane. Ini ndikuziva zvaitika. Gringo, ende kumba kwavo. Handi ndiyapfura. Tingatsvagi. Tingatsvagi muroi. Tiri kumunda kupapfura munhu mwe chete. Gringo ndo mabasa ake izvo ndozviziva. Kuti ndiyatora. Iye uyu. Ende. Asi mune mureta akachinjisa. Hapana, tingati kuenda uko. Pangaite huku inopinda yotora dress. Madress nechikafu. Azviti. Ende kumba kwake. Akachinjisa. Ende kuku kwa Gringo. Firat! Kuzauramba wakangonyarara. Ndakanyarara chi? Kuti kupa munongobuda mungononoka udzoka. Izvo zvizara kutovira hapana kana chitambodya kana kuita sei. Zvinhu zvese zvakangogara. iwo rizoti pachishona unoti apunyaira hasha yemusoro. Inini manje chitazopunyaira vanhu. Terera kati. This one. Tazogadzira Christmas chaiyo. Baby. Merry Christmas. Ndakutengira dress. Ndakatenga chi? Huku yakabikwa kudhaya. Furu chicken. Bene zvirimo imomo. Chita kavarakara nditotya. Mari yacho maiwanepa. Kwandi Chatikobo akatora mari yedu yekurima pandakasakura paipai. Doro, I told you that I've got a lot of plans. Ita boy dzaka dress racho kuti tizonanga pa growth point. Napo unowarati. Chifanei kudya nchipeka. Haya vakura. Nei, mi kwa size yacho yedress ndiori era muzi size yangu ere. Inzwa kama imwana, indasvika mashopu akuvhala. Andi mazoni. Saka ndazongoti tingonipa riri padhuze. Asi tingotienda watori wani. Handi ndokuti Christmas yacho. Nei, ihope. Zvarakakura. Yakatioleka ngwa. Hey! Yes. My nini? Irinoda magogo idzi. Kuzviridzi zvangu. Magogo rabaritenga ku. Magogo ritengepi? Magogo. Konyama. Nyama yangu ndabika imeni. Nyama yangu ndachitsvage. Rezera mai vangu ira kapekwe. Masire munombo yachiti mari ero. Ndiye, rice ndasandaisa supu kai. Komane. Ndasandaisa supu rice. Singo wani. Ini. Ndo blaza akakumunda ka. Sanoita zvokuti tirovane kapana. Aiwa, mirai. Ndadana ndinotaita. Ndauya kumunda kwenyu. Ndipewa mari yangu. Handika. Pamunopamba chikagara. Tinotoshaya chekudya kudzimba dzedu. Wani wati vakupa mari ukatenga wani zvinhu. Atitenge kupikwa tipe kuno nyama iyi. Nai. Iwe maitino, usakumura hembe iyo. Ndipei mari yangu. Saka mukubata hembe Mupei mari yake. Ndipei mari yangu. Mupei
mari yake. Ini ndo Ndipei mari yangu. Ndipei mari yangu. Mari yako utachokupa. Ndipei. Saka madiku ndipa mari yangu. I'm sorry. Asinese. Andi kumapurisa. Yausbreak. Endai. Aba hubi. Unyama yake istokte. Imatobo plate yangu kana muri kuenda ne plate yo boza isiye kumba kwenu. Imimi ende umbona na. Ande, amakurande atimandi. Inoda magogo. Magogo. Shoindira kushandira inini, kukushandira inini. Kukushandira inini. Anje ndakasiyana na mdarango jerera kuno kumira. Ndokushandira zva iongoda kubvisa dress ndo kubvisa. Kwemutore kwembe ningezi. Anda ona bhatela. Matako nekopa matora nebhuku dzacho. Mutadzoke pano dakurumisa inembwa. Majaira sina basa.